Thank you for tuning into ZimNews Beat TV. Magadi. Kudani kumui. Wakadi kumba. Shadidi. Sure. Machokera kuponi. Mabva kupi? Marara si kumshani kwa sababu. Shadidi. Sabu kwa nyumbani. Sabu kundani kwa sababu. Mambo. Chief chiduko. Chabwino. Kubwera kwa machita chokuwirana one. Zvamauya so maita zvokuwirirana here kana kuti hamusikuwirirana? Tikuwirirana vari pazvo. Chadidi. Sure. Ndikuona mudasiyana vanyumba iyo. Ndikuona makasiyana ipapo pane vamwe imba iyo. Chokwadi. Mabwera. Mauya. Nkane kuchitika. Nawe uri kuitika wazukuru wangu. Vamwe vakureva kuti tikupembera. Vamwe vari kutaura kuti tinonamata. Vamwe kuti tisi kunyabezi funa rini. Vamwe kuti kung'anga isusu hatendi. Mabva. Ndizvo. Asi pana nkani kundisokoneza. Asi pane nawe imwe chete iri kundinetsa. Ndikuona munhu angudwara musoro. Ndikuona munhu akangorwara musoro. Kufiseri. Munhu atofa iye. Munhu kudwara musoro. Munhu kurwara musoro. Kufiseri. Munhu atofa. Vana atsikana nyumba dzikusokoneza. Vana vasikana dzimba hapana dzikunetsa. Zvamukupata imipo arapashi. Zvamuri kubata imimi nemaoko enyu varume hapana. Zvamukufuna kuti chitombo busy. Kana ukatoda kuita business rangu iri babasina vamwe achibere wangu zvinhu zva busy zvinobva zvadonha pasi kana kubirwa zvinhu zvacho zvauda kuita business nazvo. Tikumvesana? Tikuerera. Munhu achitwa Diana pamudziro. Diana ndiani? Asi munhu adafriseri. Asi munhu ndikuona akafa. Mbuya wabereka baba. Adafriseri. Akafa. Vakafa. KINGSTONE ari kupona. KINGSTONE ari kupi? KINGSTONE ari kumusha. Johannes ari kupona. Johannes ari kupi? Ari kubasa ku force. Ambwira tani. Anouya sei pano? Zvindo pari kutonetsa ipapo. Iwo mpostori reva TV KINGSTONE ambwira tani. Postori iweyo ndoda kuti anouya sei KINGSTONE pano? KINGSTONE wachanonetsa akatora pakuwe. Chadidi. Sure. Wakatora nharunga kudai. Akabva aramba kutouya akati ndabuda munyaya iyoyo. Chadidi. Sure. Standard kuti KINGSTONE ari kunichirwambo iwewe. Zvidachitika panapa yako anochidziwa KINGSTONE. KINGSTONE senda kutaura nyaya yeKINGSTONE because KINGSTONE anoziva zvakaitika pana baba wako iwe. Bongo. Wakafa zvechokwadi baba wangu. Ndinokureva ka. Ndo zvandikutaura. Saka kuti baba wenyu kutoshandisa amusati vari kupi? Ayo. Ndetsoya tsodzisisa. Zvidachitika panapa wako. Zvakaitika pana baba wako. KINGSTONE ambachidziva. Firo wa baba wako KINGSTONE anoziva. Umvesesa? Andisi. Tambo ratense. Omutaura sei? Iwe uri muprofita umbapembera asi kumira kwachita nkani ndikureva iwe unteidzi kuti idziva nkani iyo. Imimi kunamata munonamata but nawe andikutaura iyi. Imimi munotoiziva. Asi kushaya munhu akutandisa kuti. Asi kushaya munhu anokubatsira kuti zvinhu zvipere. Chokwadi. Kuchina manja. Chiombera imaona sei. Iyi nkani. Iyi nawi. Mari muno. Haisi kuperera pana. Fana pera kumui. Inofana kuperera kumusha. Zvinhu zvikachosewa. Zvinhu zvinobviswa pamusha. Diana wandikureva we. Diana wandikutaura. Ingeri fit mesh. Angari muroi. Adasira fusi wadachita adasira KINGSTONE ndakushandisa po zvinhu zvaDiana. Zvinhu izvi yakasirwa KINGSTONE. KINGSTONE ndakushandisa zvinhu zvaDiana. Wambesesa? Wanzwisisa? Johanna angofira mufuvhoro. Johanna akangofira mahara. Angangofira mufuvhoro. Angangofira mahara zvavo. Akuiswa pamberi. Aringoiswawo pamberi Johanna. Wambesesa? Asi KINGSTONE fit. Asi KINGSTONE ndiye muroi. Kana akatobwera ngaabwera apa ndire. Kana akauya ngaauya agara apa nditaure naye. Wambesesa? Matambudzika. Nankani. Nenawe. Ine makore. Zvamudachita mui mwani mimi. Zvamakaita mimi mushamenyi. Unatuma group. Makangoti uyu anomira nekwake uyu anomira nekwake tumagroup. Kubuya kwa machite popa. Kuya kwamaita iko. Matomanikidzirana popa. Matomanikidzirana. Kuya kwa machite popa. Kuya kwamaita popa. Maitofungirana popa. Maitofungirana imi pepa. Asonda paliba apa. Asi vanhu vandiri kubata apa. Vamwe vachida zvakuvaka. Vamwe vanoita zvokuvaka mabhiridha. Kuti awane ntchito. Kuti awane basa racho. Palibe. Hapana. Vamwe vachita busy popa. Vamwe vanoita kuti mabhizinesi.
kuti zvita zvende mberi kuti zvinhu zvacho zvende mberi palibe hapana vana tsikana vachombo vana vasikana venyu vacho kuti valorera mbochite waite mumusha palibe pomwe hapana futi imwe nkhani kunakizamo imwe nawe kundinakidza manje ufiti wanu uroyi wenyu kwakupita kwauri kuenda kuti kwacho upite nekwana kwakwasa mulibe wakupindira kuwana nevana vakwasha musina rudzi nawo zvinchita toto zvinoita izvozvo mune chakureva mune chekutaura iwe kutandangureva ndachingotaura zvonenjira asi kana ichitaura sei muri kungodaira mudi kumboramba mwese manyamara ndaona manyara maoma matenkanga kuti oh nyabezi bachira lini maona kuti nyaya yekutaura panapa ndiyo chaiyo maoma matenkanga palibe akureva mataoma mukama hapana postoli reva tipi postoli hapana chekutaura palibe maya kumatareka hatisi hamupindeko Relative. sekutaura iwoka ndapinda zvechokwadi inyaya yemusha inetsa yatonetsa nyaya yemusha Amusikuidana ndichipinda amusikuitana hamusikuitana apa uye atifungiza kuti fiti adakhala khona yatonzi amwe uyo mudhara kukhona yautonzi muroyi but ufiti wacha ndisikuona handina kubata pagirasi pano hanzi muri muro here baba ndimani uya kutobonera mashu uya kutotambudzikawo chakupata palibe pano zvikuchita hapanawo chake chikufamba akungogwa basi Uya. zvekugwa bzvindutu zvinhu zvakuita vamwe anoroya sekura apa akanata ndari fiti namusi inonzi chii usingaiti kuti ubatuwe nyimo ukamedza Vamwe vakamedza nyimo. anata matambura atambudzikawo iyi nkhani yavasokoneza makore nemakore iyi nawo yavanetsa makore nemakore mashavi imaliza Ma- mambuyo mashuro akutopita kwamambo nekwamambo but nkhani haisi kumala mashuro yatomboenda kwamambo nekwamambo but hapana chikupera matambura tambudziko mubonera tambudzika wasekuru wangu muna chakule vambo alright mune chekutaura mambo akati chii maenda kwamambo kutawana sekuru takabva kwamambo svoka tisvondura kapera iri miso yefred anditishondura pera paseri tatasungiswa nini nekuya kumucheto asungiswa nani takasungiswa naKINGSTONE achiti wandipumha kuti ndiri muroyi chatiri fiti muroyi kokunama kokunyepa muprofita ada kuzentu zvalibe kunama muprofita akakudza izvo zvaanonyepa ukusimisa chokwadi mambo ndekuti chii ndobva ngonomang'ara kwamambo achibvanzira mambo ayo kana pasina zviripo iwo sina uchaonacho ende munofamba kutatu ende munoronga mufambe kutatu saka takagadzira gurupu remusha sekuti vamwe vanenge vari kure takagadzira gurupu remusha tikati achiuya tichifambira nyaya dziya anga asingapindure mugurupu akazoita zvekutumirwa meseji namukoma achibva adzosa blank message kwazoita zvekufundwa nemamwe mukoma akati andabuda munyaya idzodzo andichapindi munyaya saka hani makanzifamba yekutatu zvafamba kuwanasi tosaidi kuti makambofamba kana kumashure uku kusina mambo handizi nekumasoro nekumasoro uchingonzwa nyaya yachi kuti asinhasi 1 sekuru vati chii hamusiri mataura kana adamanga namanga imi kana chisungwa ndindoda kusungwa nyaya yaKINGSTONE mabazwa kana madzokera kuna mambo muti KINGSTONE ndiye akanzi nasekuru kuti muroyi sekuru vakati kana vachida kundisunga ngavasungisani mange impano impano ndine mna ndakudza tifiti inini ndine mhosva ndokuti ndindakudza kuti iye munhu ndiye muroyi imi muri milandu imi mamuna mabwera kusabvunzira chanji kuchi mauya kusabvunza kuti chii chiri kuitika na mpepe kuchokera apa saka mhepo ndiyo pairi kubva ipapo zvino nhai sekuti unomuzivisawo sei kuti wanziwewe shuwa utori muroyi ndiwe muroyi zvekuchita atozvibva izvozvo aiwa izvozvo chaumaika lingi yanyomesa mugurupu hani mune gurupu zvinonetsa kana tida kudzokera kuti kwamambo udzokera futi unosungisa sekuru unzifambai futi fambai dongani matambura minamato na minamato kufugama palibe kufugama kukanda mteuro hapana azosiya mteuro kuya kudai kuonototi ufiti umbambana na ufiti uroyi unopera na uroyi usinye umbambana na usinye utsinye unopera na utsinye nkhondo umbambana na hondo unopera na hondo
ndo zvinchitika ndo zvinoitika izvi zvaufiti izvi izvi zveuro izvi muprofita haadhikwanise muprofita zvifuda ifi kunanya bezi zvinoda kung'anga timalize pose vashandisa mankwara dzaufiti nokuti anoshandisa mishonga isipana topashandisa pomwe mankwara indoshandisa saka inkondo pali nkondo bzvinkumana saka hondo nehondo tonoita achakuririwa ivava ndo mafambiro achita nchito ndo mabasa afambira imbani ndirombesa lini ina handirombese asi ndimbathandiza vantu indokobatsira vanhu apa ndikuramba chipaliza mafara apa ndikuramba chiparidza mafaro umva mama muntu ambafuna kuti ndifuna kobiri unonzwa mumota hadzase kuti ndodawo mari ndoda kuromba ndifuna kobiri amechiki ndoda mari ni wana kuponi kobiriyo ini ndewana kupi mari yacho ndotambura meshi ini unotambudzikawo andirombese imba andirombese dende chirombesa dende dana mari kobiri ka dende mari ka ndapa mwana mari nchirombesa zvidawo masoro zvantu zvimbafuna zvinhu zvakaoma musoro zvanizvo zvokhala zvichifona zvingofona damari sekuru ndiribe chikwambo ini handina chikwambo chekupa munhu imbani ndapata chikwambo chavantu ini ndotobata izvo zveuroi zvacho mamvesesa uchabva pomwe mawa uchabva futi mangwana uchabva chimwe chimuti chimpenga chimfona tiri ndikufuna kobiri hanzi chibva utaura sononzwa mwaya kufona kuti sekuru nda kuromba da chikwambo chekupa nichiona kukoni kondochiona kupisina mari Chikwambocho. icho chikwambo chacho bwino imba ndana kobiri ini dena ane mari ndisingashandira antu ka kandisingashandira ndakushandisa mankwara yangu basi ndakoshandisa kamishonga muchiita mari zvibwera kupano mari chingouya kana kagara tamvesana tauya zvani kuna vamwe vantu ambareva kuti mbani paipinda lini kunyabesi kune vanhu vanoti inini handiende kung'anga ngabwere ndivathandize ngavauye ndovabatsira wazodzokera kuchechi kunonamata upemberi bwino uzonamata komwe ikulevai homwe iri kutaura ino tichokeramo kumweko ndandiri muprofita kumasoko asi ndothandiza vantu asi ndotobatsira vanhu tamvesana iwewe anzako achakusetsamba kuti wapita kunyabesi iwewe vachakuseka kumasoko achiti vamboenda kung'anga asi kumwe kufika imbani kumweko asi nini kusvika ikoko pakiresha pani popo pachechi kuna vantu pomwe nematambudziko yaufida kutadza kuti zvimare pane vamwe vatori nematambudziko euroi vakutadza kupera vamwe mupemberana kuti mutoni na fiti mutonamata nevamwe vanhu varoi varipo pachechi papa asa zvese kutadza kumara but zvese zvo hazvisi kupera bwera muntu ngabwere kunoti musuka ufiti amanza kumusuka ufiti upita kugiresha mumwe munhu ngauye panapa timugeze uroi wakasiyirwa kana wakayamwira adzokere kuchechi anonamata muzunga mbari yamafara mwari anototaura ufuna kunipembera kuti ukada kundinamata gasadzvikwamburi ngadziriisa kumidzimu iri kumashuro ndokuti upite ukwanise kupembera kutambiro neverudzi rwako neniwa ivhevhi gasagasa chinhu chaufiti kana musina kugadzisa zvinhu zveuro izvi hamukwanisi kupembera bwino hamukwanisi kunamata zvakanaka nokuti zvine vakaaakaenda basi jaramba muchingotendera chii Kingstone fit mesh Kingston muroi muhombe kweta fita kutambisa kuti muroi kutamba naye dzekurai pavo fiti Kingstone Kingston muroi ndozvavafambire mune chimwe chakureva mune chimwe chekutaura ndo chitemo chedu chekuti munhu toita sei kuti vauye kamera yakachoka ndichakuzana zvekuineseaka kamera yabva ndichakudzai zvokuita pane secret handinoti izikana afuna vantu vangaziva nokuti yavo vamwe vanhu anozogadzira kuti sekuru funa mumenya akabisira adziva ndangoro akabisira chete muone zvichaitika zvakanaka sekuru ndachikumbira kuvhunza reva tipi muzukuru wanga sekuru ndanda kubvunza kuti uyu mukomana uyu mamwira anoita wawa kana abata mari chiperera ikoko unzao zvichita fiti unoziva zvinoenda muroi fiti kana achiyamba muroi kana achitanga anotanga kupasa urombe anoisa urombe kuti usapate kobhiri kuti usabate mari kuti ukapata kobhiri ukabata mari uchachita zvinhu zvina musoro chapata fiti uchagadzirisa zvinhu ubva mubata yemuroi ubva kana uchita kopisana chimukwadza kozi nyambezi mafuta kobhiri saka kobhiri ukaipata unzati uzandikwaza chaanoziva kuti akaita mari achaenda kung'anga nokuti ng'anga inoda mari uchiti go back to center saka kana ulibe kobhiri saka unosina mari manje ufamba lini auende kaung'anga akaona kuti waona kuti wangwanisambo akaona kuti akupasa urombe anoisa urombe pauri utadzokana nankasi utadzokana nomukadzi utadzokwira nanzako utadzokwira nevamwe wako ukamboona mpampuri ukamboona pamuri ukafika so kuna zvirombo zvinokhalamo muzimbabwe mutone zvinhu zvinogara zvirombo zvinogara muno muzimbabwe zvirombe marombe kuti takafika kana pana china mukuita zvamowa kana chani mukasvika mukuita zvedoro kana chii utozati uye musamupase mowa wote uye musamupe doro kana makuda wankhani amuyi kana mataura nawenyu uye ngaachoke uye ngabude panze akapasuwa mpepo yadzinza yaurombe ndakapiwa mhepo yedzinza yeurombe
Wamvezesa? Ndo ipana ngoma. Kuti kana mada kuti muleso nkhaniso. Kana mwadota na nyaso. Dada dakati imene wetakale apa zvinchitikale. Aiwa watakatola nawo hapana zvakabati. Uyu ngatanga achoka. Uyu ngabude zvako. Kana mtumene akaliguleka akambwa. Mtume aenda kutenga musoko kaka. Akaenda kugula kambwa asimakuleka nkhani ya muyi. Imakutaura makusana mchitaura nawo. Notu angobwera lombere basi zonga trense. Uya cheta apa akutovhiringidza kutaura. Andozotoitika zvishuwa. Mamvezesa? Ndozvichitika paufiti. Ndozvinoitika pauroyi. Ifefu kudenderambo akudaka mbwaya kudendera. Papa kubvunda kutoda doro ikoko. Ngompasa basa wana nsimba. Ngompa cheta totako simba ipapa. Kana amamo ambalonga meshi. Kana amwa doro ndopano ngendukulonga. Icho kwadi. Ambalonga nemowa. Longa. Ambola zvinala zawo. Ndona hai zvidauti tite so so. Alibe mowa so ndishinyamara basi. Asina doro so akunyarara. Icho ndo nkhani bachitika. Ndo nawo inoitika saka nakulonga izvi. Tira kumuchosa mpepo ichokerero. Ndakubvisa mhepo ipere. Ndo kana nkhani. Ndatenda. Chabwino tsudzukana. Ora tisununguka ndosokudza secret. Ndida kubvunza. Relati. Ndine mhurika apana kana wari anoenda kubasa asi kuti vana vakadzidza. Ndikuti tani muzukuru wanga. Ndikuti chipa pa muzukuru. Zvikutogadziriswa ipapa. Ndikanga secret. Ora Yo pomwe mafara. Aiwa rapanditaurira Sekuru ndarinzwisisa. Chabwino. Aiwa ndarinzwisisa ndafara. Arakonekera. Nde problema. Yo pomwe mtsikana? Aiwa ndafara Sekuru ndo ndakapuma munhu. Ende kwendakamboenda akataura kuti zira kuti KINGSTONE. Saka nhasi mazvidzokorodza. Saka ndiri kufara kuti wamwe waripo wanenge wazvinzwira nekuti asisatambo yapana. Yo postori? Aiwa ndiri kutenda. Chadidi? Kutenda nemataurira maita ese. Chabwino. Iwewe? Aiwa. Chitama chemhuri. Mnada mpaseni super limosi. Iwe mpaseni super achenjere pakamale. Enda wapiwe paso super vevi. Mpaseni amwine popa. Tichire nkhani yacho. Apa mpaseni super. Ndiana ari pato apo. Mpaseni super. Kupai komana super adzoka muno. Adzoka muno basi amwe bwino. Apo super. Mupe super adzoka muno. Atanga kulonga. Alonge mashi kana amwe mashi abalonga. Aone kuti KINGSTONE. Asikudzati chimbalonga mowa. Nzeu. Saka ndisuzo kuti doro rinolonga kana kuti pfungwa dzake akaziva. Chabwino. Zvese zvimachitika dzikura muzvimare. Saka zvese zviri kuitika zveuro izvi pano zvichapera. Tenda Sekuru. Mbandiri mvindo pali mvindo. Saka inini ndiri muroyi mukuru waroyi wawo. Mamvesesa? Polisia. Mapurisa. Ndana matergo wale. Imbavha odzo. Saka chipata mbo matergo. Ndosaka ichitobata umbavha. Mamvesesa? Utopinda kuchikora kadzidzira mpasani super mwembo. Chabwino. Ulonga fungura umwembo tutakombo kwino. Ula doro rako umwe. Fungura. Ulonge kwino. Kuti odzise kuti KINGSTONE obita. Wakamwa mo unduze kuda tichitetana na KINGSTONE. Moto zatoda kana Sekuru datu unduza ro KINGSTONE teta sena. Panamwa mo umwembo. Mamvesesa? KINGSTONE kwako kusungisa kuti vakamtumira anorowa. Mambo ndokutonga kuti fambai. Mambo. Saka chaita kuti achiramba kufamba chii. Ndo patinetso asi munhu akatisungisa. Nasakuramba kufamba saka chiita kuti arambe kufamba kwacho. Nekuti mambo akabvunza kuti iwe ndoda kufamba akati hongu. Wakati iwe ndikati hongu. Wakati iwe madzibaba akati hongu. Wakati iwe akati hongu. Zvikadza saka ndiye munofamba kutatu. Saka takazoshambidzika kuti tatobva kwamambo wakuramba kufamba. Mambo makamuzisa kuti KINGSTONE yaramba. Mambo tamusisa. Saka mambo wapindura wakati munhu aamanikidzwa kuti ase hake kufamba. Kana iye asingadi asi mimi kana mawirirana muripo dzimba dzenyu dzese dziri nhatu dzemababa enyu endai. Chabwino. Iwewe ukambodziona kupona. Iwe wakambozviona kupi? Wabirwa mbo Colgate. Oti iwe wabirwa Colgate yogesa mazino. Iwewe una nkhani yako ya ng'ombe. Iwe une nawo yako yekuti wakamboba mombe kumashuro. Utsvagwa na polisi. Utotsvagiwa nemapurisa. Ungaende kunogalewa. Ungaenda mapurisa. Iyo ndio Colgate Ndakunda Colgate yangu ichigeza. Ukambodziona kupona. Kana chizengo chacho manje. Kana ukatomenyewa kabisa meno.
Kana katoroa kuno kusoma zino. Auyende kalipota Auyenda chipanda chisomano na anthu undoshingira manje. Undoshingira na kuti ninyaye mombe kutsvaga. Aiwa ndipo kuti. Chadidi chikwecho. Bwino tuzembo wamwa walonga tali manje. Right wanwa dorere wakubva sei otoronga iro walonga sei. You're right. Chironga tipe manje na Kingston. Sei na Kingston. Ya panyaya yemukomana uyu inini kutokumbirawo kuti zvainazvo musekudai zvichikwanisa kuti zvibvisike. Chadidi Zvibviswe. Chabwino. No ndiye problem Ayo ayo. tambudza. Sudzukana dzikuranga. Saka sununguka secret yenyiri kuseri munozodzoka. Kubwera kwa machita mandigura. Anze na sekuru kuya kwa maita manditenga ere Ndokuziva Tambo kana tese pansi. Mambo kana na sekuru pasi. Nziyo bana. Munodiziva mimi. Tikuza Chadidi milandu. Kuza icho kwadi mosha ere kana daiyo. Aiwa. Chabwino fambana asi popano pakumalizira basi. Famba ya simchadzoka bana ndopo kupedzisira bana. Sununguka izvi. ZimNews TV.
For these and more stories, tune into ZimNews TV.